panopa nezvikiti nguva yese kana uda kurya zvotanga kuridza muridzo aputsake izhara hamuzviona. So guys, for the people, ndo sadza rangu iri, sadza rezviyo served beef, the vegetables. Wachinowanzozanga kuti havadisa, ini ndofarira ndichamba kuzokubikirai beef inenge ine veg rakasangana beef inenge yakasangana neveg. Handiti ndo inenge ichinzi haifridzi zvakasangana handiti ndo favorite yangu. Washington ndoona sekuti anoda kuti zviri padivi zvose nozvivara ndotoudza Mai Simba ndoda kusanganisa ndikazoti arega ndisasanganisa chirikai tambonamata. God bless our food in the name of Jesus Christ, amen. Chirova yenyu vanhu vanga vatotanga kung'ora. Imbohwai sadza rangu rezviyo kuti munoridairi asi harina taste. Amuridi? Hakupoa musi. Harisi rekuteerera rezviyo, kungoendesa mudumbu richinda mukariteerera mumboriryi. Right, dhina yedu yaita, uya uone kuti tabikei. Mai Simba chindiyekerai sukurudza indrezi muchindipa. So guys, right, ndini ndabika zvakare. Mai Simba ngo achishukudzira idzi plate dzichaitidzi hakuna dzimwe ndiro here. Wosoda 1 2 3 4 5. Right, we up. This is our beef stew, sadza rezviyo. Iri ndambori pakura ndosaka radaiwo. So Washington anga akuchema njara achidazana arya ubva makuseni washari kuseni vegetables. So guys, I think by now you know kuti zvekubika zvana Simba ndozvifarira. Masipunu pano tine 1 ndo yatinadzo. Saka ndichatanga ndapakura beef yangu iyi ndozopesera nemaveji. So ndakaisa pamazimbe. Mai Simba vanhu vati ndipe maplates, basa ravo ranga riri kungosukudzira moto nekusuka hawo maplates ondipa. Pata imwe plate inoti ndinyike chimubhaku. Yane chimubhaku iwe Simba. Saka ndichatanga ndapakura sadza rewhite. Kana mati ndoapakurira vana venyumu. Uyane imwe ndiro yeplastiki iyo tione kuno. Chimubhaku hauchizive here Simba. Cheplastiki icho. Chipunu cheplastiki. Icho chiri apa chegreen icho. Right. Mai Simba vati vana vanoda kudya imwe. Sukurudzaiwo zveiyi. Uyane chikapu chine mvura. Chero icho chidheka chinochera mvura namai yako icho. Kasira musupika bhambera inoshata. So guys, ini hangu pandinowanza kubika. Zvipoto zvangu zviri 4 or 5 pandinobika pega pega. Kana ndisina kusimba. Ndichambomoni. Raoma. Nditoda sadza rakasimba. Rara ndandaribura pamoto. Mai Simba vanopedza here ikazvo hapedzi. Ichashota nhasi. Ndakaonesa. Vapedza. Zvino rikashota zvichete. Iwe chokurume icho ukati hemeni. Ungarova kiti kudaro. Sadza racho richashota Mai Simba saka tichaita sei? Raita shoma. Ndinoda kutambudza rababa Simba. Ngozi vana havana sadza. Ndotambudza rababa Simba. Ropera here munhu waonirese. Baba Simba. Uyu rutendo orya here. Yana anorya here. Simba.
Ana kuwandisa masadza. Vona ulaona. Ndobvisa here. Unokwana here. Rangu. Ndidire mvura pamwanda ukokota kemu. This is my sadza. Vekuzviyo. Hapana ndasa amudi kuti testa. Amudi. Andipedzeresa kawandisa. Ndorinzwawo kuti rodi asi rine risina kukoresa chingoti svadabu richirya richingotominyika richinda richingominyika richinda muvona zvotapudzira vana asi ndoshiyana chomi sadza right handeya papa ndo beef yedu zvekumusha izvi ndo zvatoziva kuti bhodho ropakirwa rakadai Mai Simba itaridzirewo zvekunodzindirisa Baba Simba waende kuti tiza here kana kuti kudiwa zikana wati handingadi kuuya kune vanhu maita imwe nyama wacho Behind good. muto makuzokokota mubhodha Mai Simba muto zvotonaka sitereki izvozvo unozokokota Kurashira pasi hausi kuda kurya izvozvo uzokokota so motoraekera movharira ndipendire baba vavharirwe chikafu chavo baba Simba
This. Putsake mani. Putsake kuria kutosha mudzinge mani zvikiti zvitorya sei vanhu vachingochema pano. Chiri kurova. Ngachibve pacho ndibhoweni. Sasa hazimbonaki.